apa kuti ndipo makuteka advantage mupambo tamba kuti chingotsenderera mana waitorwa nekombi mana waitorwa nekombi no tasofamba kunokwesa ngatishike taketimbwa ndipo tani nguwa chingofamba ndaniedza dai hai ndakuchengetera mwana muri Joni muchiita zvose aiwa fanga kana ndanieta kuti apo kunzo kuchingotsenderera tishike tiri makadiyo tiri nani makasimba tiri nani apana pari vhetira komude nokupi handi papa panapa handi mukadzi tatatononoka ndandautaura ini ndini mbuya vemwana ndinoda kuti ndizwisane na madam ambuya tabva kwese kumaura titenderera kwasha izveti amumebhoreni tabva kwese kuchingotsenderera hatisvike takaita sei aiwa ndokuteka advantage bwatandistori madam zvekuchengetera nawo kwasha zvakaoma aiwa hapana kuchengeta mwana apa tabva kwese chingotsenderera hatisvike takaita sei hatisvike takaita sei kana iwo Sungomira here. Ndauya kuzoratidza mupasha wangu panodzidza mwana wake wangari Joni. Saka takutotega ndakumti ndingomuratidza vicinity. This is a new school. A new school? Yes, Trikuto opened January 2024. Ndane bhori ndichitumira mari yeschool fees dzemwana wechikoro. Chikoro chino chikutovhura izvezvi muna January. Chikutovhura January 2024. Chikutora vana from 9 months to 5 years. ECDB. Tabva kwese tichitenderera uko. Vachiniti pandoka chikoro chemwana. Aiwa, tarasika. Ndofunga kuti apana kurasika. Tabva kwese kunana mobva tichitendera izvi tamu mebhureni. Tichingotendera futi. Mwana ngachida chikoro kusi. Ndani chibhadhara mari nini? 12 months yese ndichibhadhara mari. Mari yakaichenda kupi? Ndakatenga for. Techebasha chigara ipasi. Apana kugara pasi. I've been paying money. Kuti mwana auye kuchikoro. Ende mwana anogara kumba imi kutidya mari. Kuti mari izigwana ndachishanda nini kuti ndwane mari iyoyo. Ndatini mimi kuti ndosati. Apana zvinotetsawo. Sorry mwana. Zvanda kuchita nini? Ndinoda kudzokera kudiaspora. Ndobhadhara school fees yemwana yegore rese raachadzidza. Amaya. Vamwe vachidya mari yangu. Ini ndichishanda. Saka ndakungoya ndikubhadhara straight school fees yegore rese remwana. Aiwa, no problem. Aiwa, zvinotoita totanga kutotora vana. Yes, kubva paholiday panapa tinenge tichitotora, so I can give you this form. Thank you so much. I will come look at the master teacher Mangwana. This is a very good school. What I did, when I win you, those are money.